And everyone. Long time. Long time. Yeah, I'm saying Mama said Mabuda Pafitash. Yes. But in Asiga Matia Mninya daughter. We son of the Washington second FC. She would Komana 15. Nataka promotion za soka football ni matches kuti turikuzvida kuti zvibudirire nekuti kubudirira kwazvinoita taurisai Wedzera mawatsi nekuti kubudirira kwazvinoita ndokuti vafanira vasungwa nesu because matches aya anenge angori youth saka sekuweka kwatatakamboita kwekwe kuti pane vanhu 16 inenge mari yacho iri kuita iyo 16 times 3 years saka ndo mari yacho yatiri kuti dai ikakwanisa kuenda 48 US dollars neBhora re 20 nobva raita total of 68 saka ndo patakangomira timbowe kuti dai zvikatibudirira kuti pechichemo chatiri kupai kwamuri kuti zvitibudirire imwe muchai muri kutora vhidhiyo tinemi panapa pasoka yatirikutamba apa metsi dzamarowa ndedzeya tiri kutaura metsi dzindedzekuti pane macalculations amanjirova ndo andikubva kuti ndee tiri kuda inonzi football majezi from mwanza kuaustralia saka taisa cost kana uchinzi anenge achizouya zvinei zviri ndizvo zvatiri kuda kaizvozvo kuti zvibudirire sinzi muri play bhora zvakarongekere zvinhu zvakuri ko zvinongorekeza kunge zvakarongeka sei wataurira navanhu wanyora pasera vanhu vese avari available atiri kunotarisa avo takatika alright okay saka I think kuti ndizvo chichemo chedu chachinacho $68 saka zunzi yawanikwa munoita sei nayo ichinge yawanikwa takutotenga machezi kubhora nebhora racho toziva kuti taredi kuti titange kutanga saka iyo ndiwe manager inini ame player plus inini ndaita captain apo since ndakaita mukuru ipapo zvakare kune vamwe varipo vanenge vakatimirira semi Mr Clinton muripo ndimi muri player futi maonekwa apo Magribhi aripo zvakare Gaffa aripo ana Gaffa vanozokwana komona vamwe varipo tine tichizoona kana ko Gaffa umuteterei Kuda ndausvika muchitaura nyaya dzenyu kana zvama muchitaura kwa kana ada kukwana zvizotadzika nekuti maplayer akawanda anongopinda Gaffa kuchionere chirongwa chikurongwa nemukomana aiwa chirongwa chiri kurongwa naGweja chirongwa chakanaka bhora rinochodiwa alright bhora rinonakidza exercise saka mumusapota utomusapota kuti pakachowanikwawo kana kuti majezi chaiwo topindawo kamugemu taka anoenda kunojezila aiwa kana bhora racho rinonakidza okay alright jezi nemashooters ebo nokuti handingapinde kamugemu ndakapfeka teki kana kuti bhutsu Yema smart azviite kutamba bhora ndakadaro yes usai munotoritsika ufuti bhora ndinotsika ndinotamba namba 11 alright namba 11 zvinhu zvakanyatsa kufamba bho ndanda kutowandira kuno ndiri kuclub alright saka mati parongoda majezi newe chete alright neBhora zvatopera zvakadaro
for status zvine zviri right zvakadaro nokuti program ikazoita nemashooters hai inozosvika kana kuma1000 saka muchida kuvaomesera tikadaro tikatanga tichiomesa timinzi kuti tibudirire nokuti tichitaura zvinozotadza kuita. Alright. Saka mutori serious because nyaya iyi makatomboitaura kudhara futi ka imajezi ebhora muchiposta mune musiri serious ndatoona kuti mutori serious nenyaya yenyu but timu yacho hamuna manje mune muchiposta musiri serious because makambotaura futi zvecricket futi madzoka futi kubhora cricket takaona kuti hapana anogona kutiita kuti anozotisapota mari. Saka makazongosiyana navo. Alright. Aiwa ibo Mr. Gweja. But beti ratangodesigna but anoti kuti zvona so far tatitaine support football ndeyatitotembo noti itori support. Okay. Arati iribo Mr. Gweja. Andiri.